Vanongoposta zvikafu vangu tichese chadya zvotoposta kugona kubika here? Ndanotsvaka basa kuhotera uko kuti kunobika. Uyu ndakatora nhamba dzake kufacebook ndichitofungawo sokuti munhu musvinu iwe. Yowe iyo mai nekukura kwayo ichiri kuita zvefeshoni nanhasi. Kuuyu wosho kana akamira ndikakasumudza one side apa munhurume harisi shavere chingo chanirori. Kouyu ndiani kuye nhamba dzake ndakadzisevha riniko? Ndiuyouyo kanditodzima nhamba dzacho kwava babava ava kusada kukura. Izvo zvimasutu zvenguva yarodzi izvozvi ndofunga ndopakaroorwa mwana wacho first born uya wekuma60s uya. Next kwava mai vava vekuri kwavo dhanyera mukore uno ishiri nguva yekuri kwadhanyera iyo akaone kuzvida. Aiwa ava mai vechidumbu ava hapana ngavapawo mahepisi here chiperi chidumbu ichi? Yowe avasisa ava ndofunga dai vanhu vaiziva zvavari nheriu raifi zvisiri zvemapikicha ekufirita izvi. Unovatizawo kwasangana navo. Uyo mukwasha wangu uyu haana kupedza kuroora saari kutoisa zvake maprofa picture achigocha. Isu mimba iyi mimba iyi hakuna musikana waambosimbiswa ndomuziva. Ko iyi mai inenge ichingoposta zvechechi kuda kuzoita kunge munhu anonamata? Hapana ndovaroyi vavamatsotsa here? Ko uyu uyo mukomana uyu kuzvida. Dai zviziva kuti chimusikana chaanodanana nacho chiya chinoya chichidhropiwa nemazimotikari akasiyana pamba pavapo aitofamba akahwanda zvake mufano. Avava havane vachingoisa zvimastatus unge vane munhu wavari kurwa naye kunge mukadzi wepabarika unge pane munhu wavane vachireva nezvimastatus zvavo. Iva ndichavaisa pamute ava uye ane chikwereti changu uyu. But ukatotarisa izvizvizvi zvinotoona ndingakatoisa mastatus achiratidza kunwa doro rinodhura achiratidza kuti ari kuenda kumabrai zvake kanditomuti prior status ndomuti kuwaofa. Ava vekusakwesha mazino ava vanozviziva here kuti mazino avo iwaya akaita yero iwaya anoti bhowa sei? Avane vachingosadzasadza pastatus vachiita zvimasimairi zvavo zvekudhomuka izvi. Kouyu dressing yake kana ari pamba unonyatsoona kuti uyu asi mufundisi uyu. Mufundisi unongoonekwa kana apfeka hake svutu ayo papurupiti but hapamba anotoratidza kuti asi mufundisi uye hatona matoa. Ava mai ava vangamboshayi boyfriend inhema chaivo muisiro wavanoita maprofile picture vane murume wavo ka pane zvese chiedza kuvharwa vharwa ipapa. Ishasha nhasi ine data ukaona yaisa status aibozo yaisa mastatus zvekumhanya kugara akabroka ndofunga pamwe awana wifi yemahara kana kuti pana muhotispota. Yakazotsvuka uri munhu anotsvuka akura semango ndakadzidza naye. Aiwa ngatidzikamire zvake uyu mastatus aanoposta echirungu zvinotoonekwa kuti ndeye copy and paste because taive same class and chirungu anga asingachigoni ndomuziva and akada kutoita nharo ndogona kutomunyadzisa. Uyu nyaya yekuposta motikari dzisiri dzake uyu dai ari mukadzi uyu ainhumburisirwa motikari uyu. Zvabva zvangoti dzanawo nasisi vava vanongoturwa mafoto vari motikari dzakasiyana asi ndimakanika kai vanogadzira masiling emota kuzvana vachingori mukati memotikari. Yowe uyu munhu mari anoiwana kubikwa mune vasva vanhu venyoka nezvipambo ivava handidzime nhamba dzake munogona kungosvetwa ropa pafoni. Akakambuya aka kuda zvinhu kanombozvizivawo here kuti kakura kaexpi? Uyowo face powder dzake dzinoita kunge chigure kumesu uyu futa kugona kugeza. Uyo akagraduata rino uyu magauni ekukwereta ka ukangoiswa pamastatus amene munhu aroda kuvharwa. Iyi kapuru inotorwarei ganda rinonyatsoonekwa kuti harichanzwiri mafuta. Ava varwira ava uyu uye mwana anoda zvinhu uye acharomba padhuze dhuze kuromba uyu. Ava vekutengesa mbatya ava
Zvino zvepaindaneti izvi ukatovafonera havana kana musitoku mavo matsotsa here?